One, two, three.
Mwari tirumbidze Mwari tauya kuzonamata muzita raJesu Baba tinokutendai masvita Baba masvita mutsvene masvita mambo madzimambo masvita ishe wamadzishe tauya kuzorumbidza zita renyu tauya kuzotenda nyasha dzenyu tauya kuzorumbidza zita renyu mutsvene tinokutendai wamasimba ose masvita Baba masvita mutsvene masvita mambo madzimambo zita renyu Jehovha ngarirumbidzwe umambo hwenyu tenzi ngautendwe nyasha dzenyu Baba nyasha dzaJehovha nyasha dzenyu Baba ngadzionekwe pakati pedu nyasha dzenyu Baba ngadzionekwe pakati pedu Baba muzita raJesu masvita Baba masvita mutsvene masvita Jehovha mweya mumwe chete ngatidzokerei zvakare pamberi paMwari tina baba naamai panzvimbo ino takatarisana nemusangano iwowo uri pamapfudzi ababa saka isusu takashaya kuvanyengeterera hakuna mumwe anokwanisa kuvanyengeterera basa rose rakatarisirwa kuna baba musangano wose uri pamapfudzi ababa saka isusu semhuri hande pamberi paMwari titende Mwari kuti Mwari titungamirirei musangano utungamirirwe naMwari muzita raJesu hande pamberi paMwari tinokutendai Baba tinokutendai mutsvene tinokutendai mambo madzimambo tinotenda Baba makatigadzirira zvakanaka makatigadzirira musangano sanganai nevanhu venyu pamusangano Baba taurai kwatiri mutsvene zita renyu rigokudzwa umambo wenyu ugosimudzirwa mbiri igodzokera kwamuri Jehovha vehondo murwiri wedu muchengeti wedu muzita raJesu Baba tinokutendai mazvita Baba mazvita mutsvene mazvita Jehovha muzita raJesu Baba tinokutendai mazvita mutsvene mazvita Baba muzita raJesu Baba tinokutendai nyasha dzenyu Baba ngadzionekwe pakati pedu muzita raJesu Baba tinokutendai nyasha muzita raJesu muzita raJesu mazvita Baba mazvita mutsvene tiri mumweya umwe chete ndira kukumbira mufundisi Baba Gwatidzo vaende pamberi paMwari vativhurire nemunamato. Mwari wedu tinokutendai mangwanani ano taungana Ishe Mwari Baba mutabhanekeri yenyu imi ndimi munoziva ramangwana redu munorapa mweya yakaputsika zvino tauya Ishe Mwari Baba pamberi penyu panguva ino kuti mumwe nemumwe ari kutarisira Ishe Mwari Baba kusangana nemi ndasanganidzana naye zita renyu Jehovha ngarikudzwe neutsvene ndimi mufudzi wakanaka unorashira upenyu hwake kumakwai Baba tinokunamatai tinokutendai mangwanani ano mushando uno Ishe Mwari Baba titange nemi tipedze nemi kunyangwe nekuda kweshoko richauya Ishe Mwari Baba ndirunobva kwamuri zita renyu Jehovha ngarikudzwe neutsvene tinzwireiwo nyasha mangwanani ano tinotsvaka divine presence yenyu uvepo hwenyu mukati metabhanekeri ino mutiwanireiwo nyasha Ishe Mwari Baba zita renyu rikudzwe nokusingaperi tinokunamatai tinokudza zita renyu muzita raBaba remwanakomana neremweya mutsvene amen amen ngatifarei tauya kukereke ngatifarirei muridzi wekereke muzita ramambo Jesu panguva ine mangwananano muzita raJesu haleluya haleluya nekuda kwenguva yedu ngatifarirei baba namai takapiwa baba namai nzvimbo ino ngatifarirei baba namai president muzita raJesu haleluya haleluya tichifamba nenguva yedu tina baba namai deputy vari pakati pedu tivagamuchirei muzita raJesu ngativafarirei muzita raJesu haleluya titorei nzvimbo tichiuchirira president igare pasi haleluya nekuda kwenguva yedu tiri kumhanya ngatigamuchirei vafundisi vedu vari pakati pedu vese handigone kuvadonongodza nemazita avo nekuti pana vafundisi vakawanda ngatigamuchirei vana baba nanamai muzita raJesu haleluya haleluya vana baba nanamai tinokudai ngati maelders edu panguva ine mangwananano nanamai muzita ramambo Jesu haleluya madeacons
vari pakati pedu nemadikonesi ngativagamuchirei muzita ramambo Jesu. Haleluya. Tinana mbuya vari pakati pedu, tinana mbuya nana sekuru ngativagamuchirei muzita raJesu. Haleluya. Vana baba nana mai vanokudzwa vakamirira kurumbidza Jesu ngativagamuchirei muzita ramambo Jesu. Haleluya. Pakati pedu tine vakomana navasikana vakada kuimbira Jesu nokufarira Jesu ngativagamuchirei panguva ine mangwanana zita ramambo Jesu. Haleluya. Nekuda kwenguva yedu tine vaenzeri vauya pakati pedu panguva ine mangwanana. Vaenzi vatiratidze nemaoko kana kuti vatiratidze nekusumuka tivagarudzika muzita ramambo Jesu. Ngativagamuchirei vaenzi. Pamba pasingasvike vaenzi hapadyiwe. Zvino panapa panodyiwa panosvika vaenzi muzita ramambo Jesu. Haleluya. Ngativagamuchirei zvakanaka tichivakwazisa muzita ramambo Jesu. Haleluya. Tikukumbirawo baba mutya vauye vazotora nzvimbo ino vachitipa zvinotevera. Haleluya. Tinotenda sachigaro tichiremekedza vakuru. Regai nditore mukana uno wokuzivisana zviziso zvetinazvo. Pane vanyoresa vaya vanoda kutenda nokupa zvapupu. Gadzirirai ndiri kupai mukana manje mugarire kuno kumberi kunoku. Mangwana mande izuva redu rakanaka retinoswera tichitsvaga chiso chaMwari takazvinyima zvokudya tosangana na 6 o'clock kupera kwezuva topedza zuva tichinyengetera. Chitatu tinenge tiri pano zvakare Bible study vakauya last week musi weWednesday takaitirwa zvakanaka. Haleluya. Ndakaona kuti tatine musangano saka hatina kuzowana nguva yekudeedzerana but igaro ziva kuti chitatu kusiya kuti tatimusauya tinenge tiriko kuBible study. So is Monday. I'm sure my intercessors vanozviziva kuti tinogara tichitsvaka chiso chaMwari, Mwari wokudenga atiitire zvakanaka. Haleluya. Saka chitatu chino zvakare ngatisanganei na 6 o'clock pano towana nguva yekudzidza shoko raMwari. Thursday china chacho tinenge takusumuka kuenda kuspiritual conference kumufaro. Haleluya. Haleluya. Ndiri pachiziviso ichochi vari kuenda kumusangano chimbosimudzai maoko toni. Haleluya. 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 Andaona baba vachisumudza. Baba hatingatomboti musumudzi. Ndi musangano wacho. Haleluya. Saka nhasi ndo zuva rekupedzisira kuti tironga handitika. Vari kuenda nebus it's $60. Vari kuenda on transport $50. Saka tichingopedza service zvaitonaka kuti timboonana pachikona apa handitika. Tingoonana kuti toronga sei handitika. Vamwe ndinoziva tinozonosangana ikoko asi zvakanaka tizive manambers edu kuti akawanda sei handitika. Vari kubhadhara mari mangopfuura paadmin desk mowana mukana wokubhadhara toronga zvakanaka handitika. Mwari wokudenga atiitire zvakanaka. Svondo yacho nekuchikonzero chekuti tinenge tiri kumusangano tinenge tine one service tabatanidza yemakuseni neya 10 o'clock. Service inenge ichitanga na 9 am. Regai ndidzokorore zvakare. Service inenge ichitanga na 9 o'clock handitika. Saka batai nguva mowana nguva yekuwana kunzwa shoko raMwari. Mwari wokudenga vatiitire zvakanaka. Youth month musare panopera service. I'm sure munosara kusecond tent mowana nguva yekuwana ma-announcement nezvimwe zvingaziviswa. Mwari wokudenga akuitire zvakanaka. Regai ndichitaura vaya vati vanoda kutenda. Ndichatanga navari kuda kutenda ndozopedzisira nevari kupa zvapupu. Haleluya. Ndina maisivanda varipo here? Yes. Ibvai matouya maisivanda. Maisivanda vachipedza ndina Shami nasekuru Mutemaringa. Ibvai magarira kuno kumberi mubve tangowana nguva yekuti muwane kutenda. Ivava vachipedza Mai Chinyani, Father Mwep, you will also give your slot for your Thanksgiving. Tozopedzesera na Mai Shayano wako ndo vanozopedzesera. Over to you. Maita zvenyu baba muzita raJesu. Amen. Muzita raJesu. Amen. Ndinongoda kuti pamusoroi kuna baba vedu President Chiyangwa naamai. Pamusoroi kuna Vice Chairman wedu baba namai Manire.
pamusoroyi kuna sekretari wedu baba namai mutya vaviri, baba namai mahofa administrator wedu pamusoroyi. Ndinoda kuti pamusoroyi kune vese vafundisi vari mukati muno ndiri kunzwa kudzamirwa. Chekupedzesera ndichiti pamusoroyi kune chechi yakatengwa neropa rashe. Amen. Mbuya Mahlunge amai vedu vakanova nashe musi wa 30 July. Tiri kurwadziwa, takabatikana, moyo wedu wakatsemuka. Asi tauya mangwanana ano kuti tizongotenda mweya mutsvene, ivo Mwari vari kumusoro kudenga vakakwanisa kuti timbovawo nenguva namai vedu vakatidzidzisa. Chechipiri, ndauya kuzotenda baba namai vangu. Makaita zvenyu president, makanga muripo pakuchema kwedu, makatinyaradza, basa ramai rakafamba zvakanaka. Ndinokutendai, ndinoramba ndichingotenda dzidziso yamunodzidzisa pano yerudo. Baba, ndakaruona rudo pakafa mai vangu, ndakaruona kuburikidza nekereke yenyu. Kubvira zuva rekutanga vamwe vakarara nesu kuHatfield kusvika mai vavigwe. Saka ndinongoda kuramba ndichikutendai. Mwari werugare vakuchengetei mese namama. Ndinokutendai. Ndinoda kutenda baba namai Jumo neSunday school mateachers. Ndinokutendai makatinyaradza, makauya mukatinyaradza. Ndinotenda finance team inotungamirirwa namai Maziva. Mwari verugare vakuitirei zvakanaka. Ndinoda kutenda cell group yedu inotungamirirwa nababa namai Shabhani namai Marufu vari advisor wedu. Mwari verugare vakuitirei zvakanaka. Ndikasaita chinhu chakadai ndinganzwe chikwereti pamoyo pangu. Mai Manyonga nesi vekuHarare hospital, ndinokutendai, inzwai kutendwa naMwari. Vakangondiona ndichipfuura vakati, Sibanda, uri kutsvagei kuno? Ndibva ndangotaura navo, vakasiya vanhu vavaisevha kunditora kupinda neni mumaofisi. Vakati regai gogo vatorwe ECG nekukurumbidza. Mwari verugare vakuitirei zvakanaka murandakadzi. Ndinokutendai kereke yaMwari. Vamwe vaifona vachida kunamata neni, asi yanga iri nguva yekuti pamwe taimhanya tichirongedzera. Ndinokutendai neminamato yenyu takanzwa kusimbiswa. Mwari verugare vakuchengetei, vakupfuudzirei mberi, varangarirewo mhuri dzenyu. Munamato wangu muzuva ranhasi kuti dai Mwari mangondigonesa kuti ndione rudo, iro rudo rinoparidzwa nababa Chiyangwa panzvimbo ino. Ndinokutendai. Mbuya Murimirwa kana muripo, ndinongokutendai. Ndinorangarira zuva rekupedzesera muchinamata namai vangu mucar park. Baba Pastor Mapuranga, ndinokutendai, makauya kuHatfield namai muchinamata namai. Ndinokutendai. Tinokutendai kereke muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Murambe muchinyaradzwa naMwari. Shame nasekuru mhanyai ndive ndangokupai mukana uno mutendewo muwane mazwi okutenda. Chiti Mwari wokudenga aramba achikusimbisai muzita raJesu. Amen church. Amen church. Indakamiriro mhuri yekwamutemaringa nekwamudyiwa. Tamirira kuti titende Mwari nekuda kwenguva yatanga tinayo namama. Mama vangu vakashaika musi wa 2 August. Ndinoda kutenda Mwari kuti inguva, kana nguva yaMwari yasvika hatikwanise kuidzivisa. Kana Mwari vakuda munhu wavo vanotora nenguva yavo. Ndamirira kuti nditende baba namai Chiyangwa. Baba namai vanoshamisa, Mwari vanogona. Munoziva kuti mama vachirwara vakaadmitwa muchipatara vari kuSouth Africa. Ndikakwanisa kutaura namama ndikavaudza vari kuSouth Africa. Mama vaingofona, taitaura paWhatsApp kuti zvanzi chii. Ndoda kutenda Mwari nekuda kwerudo rwavo runoshamisa, nekuda kwemuranda wavo. Ndinogovatenda futi nekuti pane day randakaenda kuchipatara mai muchika vaviri vakandifonera vakanditi
kwanzi nababa upfuure nepanapa. Ini ndobva ndafunga kuti ndandatowo kuchipatara, because ndaimake sure kuti kuchipatara ndaisvika around past 8 to 9 ndendamo. Pano vanopiwa tea pavanogeza ndatomo zvekuti masista akapedzera kutonditi Shami unofanira kupiwa uniform ushande muno, because taidzingana but vaitondiona ndangopinda, ndaipinda zvenharo zvekuti ndaida kungoona kuti zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka here. Mai mutya vaviri vakandifonera vakati ndozvataurwa nababa upfuure neofisi. Ndobva ndati apa ndandakwira kombi ndaenda, ndobva ndadzoka, ndobva ndati idhola chete randasikirwa naro, asi baba vati ndofanira kuvaona. Ndobva ndadzoka, ndichisvika muofisi ndakanzwa kutya, nekuti mai mutya vakabva vanditi chisign up, baba vati tikupe 200 ushandise pazvinhu zvinodiwa kuchipatara nekubuda kwavo kwese. Saka ndoda ngoramba ndichingovatenda. Even kuhospital vakauya vakanamata navo vakasekerera vachiratidza kuti zvinhu zvese zvakanga zviri right, but nguva iye yatataura kana Mwari vangoti ndinoda munhu wangu vanotora. Ndinoda ngotenda nekuda kwa baba namai Gwatidzo, mufundisi Gwatidzo, vaiwanikwa vachiuya vachinamata vachiti ndatumwa ndauya kuzoona mwana wangu kuti zvamira sei. Vakaenda nesu kumusha tikanochengeta mama zvakanaka, zvekuti even vanhu vekumba kunoberekwa mama pavakanzwa chinzi tinoteera mangwana vakangofungidzira kuti vanhu vari kungotaura. Vakazongoshamisika ndakuvati vanhu vaiva vama muchifungidzira kuti havauye vasvika. Nana mama ramwi vese vakasvika. Ndoda kutenda mai mutya vaviri nerubatsiro rwavo, ana mai Maziva, ana mai Tandi. Mama ndovatenda vanonzi mai Tandi, vanoshanda paparirinyatwa. Zvavaita manje vaiziva kuti inini ndinokwanisa kuti during the day ndinongopinda muchipatara ndichiona mama. Ivo vaizoti vakapindawo panight shift vobva vauya vobva vadii futi voona mama, votondifonera kuti mama ndavaona vakarara. Ende ndoda kuvatenda nekuti medication yamama imwe yachona yaidhura, asi mai Tandi vaiwanikwa vachiti mira ndinonotarisa kuwadhi kwangu ndinonoona kuti handina here zveshuwa. Vakawanikwa vachimawana mapiritsi vachindipa zvinhu zvichifamba zvakanaka. Ndigotenda Metron Chinondo. Mama vanoshamisa ivavo, vakandibatsira zvisingaite. Kubva day number 1 ndichipinda muchipatara vachiona kuti mama vabatsirika here. Munongoziva kuti mazuva ano kana usina waunoziva zvinhu zvinogona kunonoka, asi mai Chinondo vaingoenda pamberi vototi ndisisi vangu ivavo, zvinhu zvotofamba zvakanaka. Ndoda kungovatenda, ndigotenda youth department yakawanikwa ichisvika kumusha nekumba vaiveko madzimai. Ndinokutendai ana Mr. Tandi vakamira neni kuti ndifambire mapapers ese amama. Vaindidhiraivha vachinditi uda kuenda kupi, zvese zvikafamba zvakanaka. Ndigotenda kwaishanda mama kwaOK. Vanhu ivavo zvekuti zvinozvi ndikanzidzokera utangidze zvawakaita ndogona kutadza kuzviita, but that day vaindifonera ndivo, Shami enda kwakati, motikari inofanira kuuya, bhazi rinofanira kudai, chikafu chinofanira kuwanikwa. Vachingondifonera branch manager wavo. Munoziva mama vaishanda maOK, but mavhenders ekunze kwekwaOK kuya nenyaya yekuti pavanombomhanyiswa nemapurisa paipa vaiwanikwa vachimbochengetesa zvinhu maOK. Saka vanhu munhu wacho aichengeteswa aive mama. Saka pavakanzwa kuti vashaika vakawanikwa vachiuya kuzobatirana nesu. Saka izvo zvakangondidzidzisa kuti ukaita moyo wakanaka, ukaita rudo nevanhu, vanhu vanongozokuteverawo even washaika, vanhu vanouya. And ivo vaito make sure kuti vaisa zvigubhu zvemvura mufiriji, kuti ndikuda unopa mavhenders aya anenge achitsva nemvura achinovapa mvura vachitonwa. Saka izvozvo zvakangotidzidzisawo kuve nerudo. Ndichitenda necell group yedu inotungamirwa nababa namai Ramwi cell advisor vamachemedze namai. Ndoda ngokutenda ine basa guru ramakabata, nekuti zvimwe zvacho ndaive nepressure, asi vaingoona zvinhu zvagadzirwa. Vaingondifonera todini, ndichitongotaurawo nefoni. Pamwe pachona kuti titaurirane zvainetsa, but nefoni iyoyo vaifanogadzirisa zvinhu. Saka ndoda ngokutendai kereke nekumira nesu. Nguva inoenda kungoisira kuna sekuru.
Pamusoro ndinotenda sangano reFM nevabatsira rakandita pane hanzvadzi yangu kubva vachirwara vari muchipatara kusvika vaenda kunovaradzika kumusha. Zvakaratidza rudo rwakanaka kuti hanzvadzi yangu yaigara vamwe zvakanaka namata zvakanaka. Zvakabva zvaratidza kutendeuka kuti ziva kuti Mwari mukuru zvechokwadi. Handina nguva yandingataura asi ndinotenda Mwari nababa changu nebasa ravakaita. Zvakava vakandidzidzisa Mwari hanzvadzi yangu, saka ndinozvitenda. Handina mashoko akawanda ndingataura. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Isu tinongoramba tichiti Mwari akusimbisei, akunyaradzei. Mai Chinyani munogona kuuya zvenyu mutore mukana uno muzita raJesu. Hallelujah. Amen. Amen. Chekutanga ndoda kutenda Mwari nenguva yawakanditendera kurarama nababa Chinyani tiri pamwe chete. Amen. Kunyangwe kwandiri yanga iri shoma. Amen. Asi inguva yaMwari yanga yakwana, hapana zvatingakwanisa kuita. Amen. Chechipiri ndoda kutenda baba naamai Chiyangwa nedare ravo. Amen. Vakaita chivono chekuti nherera dzikwanise kuendeswa kuchikoro. Amen. Baba namai ndoda kutendai nedare renyu. Ndoda kukutendai nekereke yakabatsira baba. Kana vari vega vasaizvikwanisa. Amen. Asi ruoko rwenyu vanhu vaMwari ramakatambanudza. Ndokukutendai. Mwari azadzikise zvishuwo zvemwoyo yenyu. Amen. Ndega handikwanisi kukutendai asi Mwari iye oga ndiye ngaakutendei. Amen. Hallelujah. Glory be to God. Mama uyai zvenyu mutende zvamakaitirwa naShe. Mwari vachiri kubata pakati pedu. Hallelujah. Amen. Chekutanga ndinoda kutenda nekuda kwababa naamai Chiyangwa. Ndogoda kutenda nekuda kwababa naamai Mapuranga. Iniwo ndakasangana nechiitiko chekuti ndakabatwa mafibroids. Ndabatwa mafibroids aya ndakanga ndapa level yokuti ndakanga ndangobleeda non-stop. Ndikatanga kufamba kuenda kuParere Nyatwa ndikanzi ndinonida operation. Before that ndakauya muno muchechi ne-envelope yakanga ine yandakanga ndatorwa scan. Ndikauya wanga uri musi wa2 ndikanamatirwa wanga uri musi wa1 ndandiri suppose kuoperatwa musi wa2. Ndikauya panapa ndikanamatirwa ndakauya kuna baba Kachowa vakandiendesa kuna baba vakandinamatira apa. Vandinamatira ndakatonzwa ini maspiri kuti zvangu zvaita. Ipapo date rakanochinjwa ndadzokera musi wa2 ndikanzi ndofanirwa kuzooperatwa musi wa9 nechikonzero chekuti ropa rakanga rashoma mandiri. Saka ndaifanirwa kuwedzerwa ropa because munhu upinde mutheatre uine ropa rishoma. Ndakazoenda nchiiswa madrip ekuwedzerwa ropa plus medication nematablets andakanga ndapiwa nemamwe matablets ekumisa ropa kuti risabude. Musi wa19 wakunosvika vanoti vanofona. Ndakazofonerwa ndakumba kunzi muuye mangwana acho muzorarira kuParere Nyatwa. Hama dzangu chiitiko chakadai chiri easy kana uchinzwa umwe munhu achitaura. Asi kana wasangana nacho unotanga kutsvaga Mwari kuti Mwari ndibatsirei panguva iyi yandiri kutarisana nezvinhu zvakadai. Asi ndapanguva iyo Mwari havana kundinyadzisa. Mwari vakamira nechikonzero chokuti musi wandakaenda ndikanorara mweya wokutya wakambondibata. Asi ndinotenda nekuti Mwari vakatipa simba rokumisa zvingatityisa nekuti mweya wokutya ubve kuna Mwari. Unobva kuna Satani anenge achida kutishishidzira. Asi sevana vaMwari takapuwa simba rokukunda. Nekuda kwaizvozvo wamusi wokurara kuti mangwana ndiri kunooperatwa. Wekutanga akatanga kuoperatwa akatanga mangwanani kuma9 kuma7. Inini ndakanga ndiri wechi2 kunooperatwa. Nguva 10 yangu yakwana. Vakauya vakomana vaye vanosviko kutora. Vauya kuzonditora. Ndaiswa pachimubhedha chiya zvino chakupushwa. Ndakangoti Mwari, God thee before me. Ina handina chandinogona kuita. Asi mitungamirai. Ndakangonamata ndikati Mwari. Nenguva iyo yandichapinda muoperation room. Chandinoziva ndechekuti imi ndimi muchaoperata.
muchishandisa vanhu venyika ino, muchishandisa madoctors. Chokwadi ndavakonda mukiu ndamirira akanga apinda pamberi pangu kuti abude, ndaingonamata. Vanambuya vaya vanouya vachingokubvunza zvese kuti kunopareterwe chii chanetsa, ndichingovaudza. Yakazoti yateni yangu uya abuda, ndakangoti Mwari zvino ndakuchipinda nekuti imi matovo mune chekare. Ndapinda kudaro ndakange ndatoiswa tsono dzekuti ndizokonektirwa madrip. Ndavamo chandinongoziva kuti ndichipinda chinhu chokutangawo kwandiri, asi ndakaona kubata kwaMwari. Ndichipinda ndakangoona mazilights ayaya, ndobva ndasvikopfekerwa pakati. Ndapfekerwa pakati ndakangonzi tambanudza right hand and left hand. Mbva ndatambanudza mbva vakonekta zvavaida kukonekta. Mbva vazondisa chavakandisa mumhino chokuti ndifeme gasi rekuti ndizorara. Pandakafema ndichifema ndakapedzera ndisazive kuti chii chaitika, chakange chakuitika. Mumva operation yese yaitwa ndakarara kudaro, handina kana chandaimbonzwa. And then payakapera chandinoziva ndechekuti ndichingovhura maziso angu ndichimuka kudai, ndakangobata padumbu rangu bva ndaona kuti pane bandage. Ndakangotenda Mwari kati Mwari ndinokutendai nekuti ruoko rwabata apa nderwenyu. Ndakatenda Mwari ndikaudza nzvimbo yepaparenyatwa kuti ndiko kwekutanga nekupedzisira kuuya ndichirwara pano, handichapadzoki zvakare. Ndakaona Mwari vachibata mukati meupenyu hwangu. Zviro kwazvo kudenga kuna Mwari. Tikadana kwavari havarambi vakanyarara. Ndakaona kubata kwaMwari mukati memhuri yekwangu. Ndakanzwa kudzirwa nedzimwe hama neshamwari panzvimbo ino. Vakauya vachimira neni, avo vose vauya kuzondiona nyangwe kumba. Ndinongoti Mwari ngavakuitire zvakanaka, uye rudo rwenyu rwamakaratidza kwandiri rambe muchiitirawo nyangwe nevamwe. Ndinongoona Mwari wepanzvimbo ino kuti pano pana Mwari mupenyu anorarama. Naiwayo ndinongotenda Mwari nchiti amen. Hallelujah, hallelujah. Inguva chete amai deta kutenderai ku. Hallelujah. Hallelujah. Ndaona vamwe va depressed baba. Vanyanya kunzwa nyaya dzakawanda, but Mwari wedu ndiMwari. Our God is God. Ndiri kuti vanoramba vari Mwari nguva dzese. A God in the valiant. Yes. Hanzi nababa ndikasaita zvandakataura ndendave murevi wenhema. Ndina hanzvadzi yangu yandakamboshaya last week iyo. Zvinoda zvati arumva aenda mangwana or day after. Abuda futi. Kacho. English person. All right. All right. Aenda kupi? Nunu, aenda kupi? Yo. All right. Brother Mwepu, go ahead. Hallelujah. So I've come to say thank you to Dad and the Mom. Hallelujah. I should speak in Shona, but next time I'm going to do it soon. So we have come to say thank you to our parents. On behalf of foreigners or Congolese people at Feather Life, Dad and Mom, thank you so much. Such kind of love, never seen it before. I'm out of words, Dad. So the way you are taking care of us, we say thank you. We came nothing at Feather Life. Day after day, our parents are making us special. Dad, we say thank you. What God spoke to me last time, the day my US visa got denied, I broke down in tears. But the Holy Spirit spoke to me, says, my dear, you wanted to go to America against my will. My will is what you are doing now. I brought you under my servant so that I can bless you, I can make you big like him. Hallelujah. I can see it right now. Now we are shining. You can see Papa Wasasa, Mama Lucy. We are shining because of our parents. Daddy, Mom, we are saying thank you so much for your support, for the love.
the body of elders, deacons, and the whole church, we say thank you for your love and for supporting us. God bless you. Amen. Thank you. Hallelujah, hallelujah. Ngatiuchirire Mwari. Kana zvakashaya kutaurika izvo zvanga zvichitaurika panapa. Zvokurati Mwari havasi kuonekwa kubata kwavo. Saka nekubata kwaMwari, Mwari vari kuonekwa mabasa makuru ari kuitwa muzita raMambo Jesu. Hallelujah. Nguva ino tichimhanya nenguva yedu, tiri kukumbira wabi yangu maasha titore zvipo zvemweya mutsvene tichipfuurira pamberi. Tikumbira praise inguva yaitipe rumbo tanyanya kugarisa muzita raMambo Jesu, muzita raMambo Jesu. Hallelujah. Banzi baba wasasa ngavauye vazotiropafadza. Wema wako ni wa milele mu maisha yangu, mu ndoa yangu. Ewe Baba, uko mwema Yesu. Ulimkumbuka Ibrahimu na mama Sara, ukamupa Isaka. Wema wako ni wa milele ku maisha yangu. Baba, uko mwema. Uko mwema. Uko mwema. Uko mwema. Yesu. Uko mwema. Uko mwema. Ewe Masihi. Uko mwema. Uko mwema. Muri Mwari munoshamisa, muri Baba vanesima ose, ndinokudai ndinokurumbiza Mwari, nesine kusinga peri, muri chedza chinopenya murima, muri simba pandinenga, ndakazuruva makandisimudza kuva pasi Mwari wangu, muri Mwari wangu. Ewe Maesi munoshamiza, ewe Mesaya munoshamisa Mwari wedu, ewe Mesaya munoshamiza, munoshamisa ewe Mesaya. Uneka kwenyu kuri mu
ngativauchirire muzita ramambo Jesu. Haleluya. Panguva inorekedza tigamuchire amai vanga vasiri pakati pedu, vapinda amai, tigamuchire amai president varauya pakati pedu muzita ramambo Jesu. Haleluya. Haleluya. Hama dzangu ngatisumukei. Nguva ino ndoda mundibatsire kuti tibatanidze maoko tidedze baba vaya vasitora nzvimbo yavo. Hallelujah. Hallelujah. Vangani vari kufara masikatano. There is healing in this house. Healing for your soul. Healing for your mind. Nasi nyasha dza Mwari dzinogona kuvhumbamira nokuti Mwari vari mumba mavo. Ndafara kuona hama yangu yemakore Baba Svand. How are you? Hey, good to see you, man. Hallelujah. Glory be to God. Now, pawakamira ipapo Mwari vari pedyo newe. Haukwanise kumuona nemaziso, but tinofamba nokutenda. Tinotenda kuti Mwari wedu ari pakati pedu right now. He's there, he's there. Unoziva, expectation is the breeding ground of miracles. Oh, hallelujah. Hallelujah. Anogona kaMwari uyu. Anaweza. Vatanga kuuya pano nasi tiri kungoti anogona, Jehova, Jesu anogona, titore nzvimbo dzedu. Dr. Mtama vari pano here? Dr. Mtama vaenda uko? Mandiona kufarawo kudai, mandiona kufarawo kudai, mandiona kurumbidza Jesu kudai, handina kusikwa ndakadai. Hallelujah. Ava vanonzi Dr. Mtama, mwana wedu pano. Vakazopfuurira pamberi nokuverenga nokudzidza. Iye zvino havachanzi doctor, vakunzi Mr. Mtama. Kuda kureva kuti vadarika level yema ordinary doctors. Iye zvino wa neurosurgeon. Vakagraduate
ndine marumwe zuro kuyunivhesiti vakakepwa vatora masters yeneurosurgery. Amururu namuridza. Makorokoto. Hallelujah. Vanhu vose iti makorokoto. Dai maigona chirungu taimba kambaka kanoti congratulations. Pane vamwe futi vakakepwa here zuva iri nevakapasa vakakepwa kuyunivhesiti varipo here? Hapanai? Makakepwa? Muchakepwa 5 September? Wonder. Okay, ndinamate. Kuna Mwari wemasimba ose. Tinokutenda ino upenyu wa Dr. Mtama. Makamuda, mukamudana. Ewa Mwari wangu hatina chakanaka chatinogamuchira chisina kubva kwamuri. Makatipa mukamupa ruzivo. Nasi tina neurosurgeon. Baba muzita raJesu. Zano zivono uchenjeri zvinobva kwamuri. Kugona nokukwanisa ndezvenyu. Zvino Baba ndinonyengeterera kuziva kunodarika zvaakadzidza. Kuziva kunobva kwamuri. Kuburukire mukati muupenyu bwake. Vanorwara venyika ino akasvika. Munenge mamuvhenekera zvose. Jehovha murapi wedu. Komborerai muranda wenyu Brighton Mutama. Ngashongedzwe nenyasha dzedenga. Abve mukubwinya achienda muno kumwe kubwinya. Abve mukukunda achienda muno kumwe kukunda. Baba ngaropafadzwe, ngakomborerwe muzita raJesu Kristu wedu. Hallelujah. Amen. Thank you very much. Mwari vakuitire zvakanaka. Tinotenda vautsirirei vachitora nzvimbo dzavo. Hallelujah. Hazvisati zvatanga pano. Ndati hazvisati zvatanga. Muchaona zvinoshamisa. Oh, hallelujah. Muchikambizi, where are you? Uya kuno iwe. Kuinga zvawasimba kudene. Denda sangano omuroti ndakushaya. Muchiri kumuziva. Anga akaita samwepu kudai. It's Muchikambizi, how are you? Hey, good to see you. You're looking good. How are you? Mwari wenyasha kuitire zvakanaka. Ndi elder Muchikambizi vari unonzi ku Sydney, ku Australia. Vari kukerekedu yeku Sydney, ku Australia. Ndi elder Muchikambizi ndokwa. But hatina kuzirana ikoko, vaishanda munomu vari ukariba uko. Ndokubva vazwe. Ndokubva vazobva vachienda kuku. Ndotouyawo ndichinjeka sezvo. All right, Muchikambizi, thank you. Thank you very much. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Mazivana nai. Nasi ndichabva pano here nekuwanda kwakaita vanhu. Tine hama dzedu
The Janda family, where are you seated? You are there. Simukai Miss. This is their first time to be here. Now the Janda family, hamsati months. Havasati vationa, havasati vamboya pano kutanga uku. Vakationa through, and they started paying their tithe. Vasangatizive vasati vauya pano. Are you getting what I'm saying? And now this is their first time. Watita hakuda kuenda pachechi paye patinoona. Amuneni ere pano. And they are here. Do you welcome them? Wow. Wow. Iwe. Unongoti wow. Hey, isn't this awesome? Asione garamuno. Ava from far away they are here. Were not honor through that. And they have come in today. From UK. From UK. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of all praise, and to you our lives we raise. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place. Oh, Abba Father. You are worthy of all praise, and to you our lives we raise. You are awesome in this place, mighty God. My Janda, will you come and greet the church? Will you come? Will you come? Will you come? Please do come. Please do come. Wakadzire microphone. Yes. This woman is awesome, man. Hallelujah. Thank you. Yes. ndomukwazisa imese nemuzita mambo Jesu amen. Endi ndoti vanhu weka amutomboza zvenyu kuti makaropafadzwa sei kunamatira pasi pababa chiyangwa muupenyu wangu ndichiberekwa asi ndabonda rudo rwakadai rwandakadaidzwa nababa chiyangwa. Ndingagona kuti zvakawanisa baba kuti ndizive baba ndakatanga kuti kufola online saka ndanyadzofolowa ma-midnight prayers avo ndine ndakafolowa muna November yakandibata yairamatira against ndingiri stubborn spirits. Ndakaita about a month ndichiti ndinoita ndikera ku UK ndinoita maliving baba sorry. Yes, go ahead. Yes. Nokuti vamwe vanhu vazive baba ukosha kwamakaita panapa kuti muri under anointing yamusingatomboziva zvenyu. Ndine urombo mpfungire kuti anointing iri panapa amutomboinzwa amuzivikani ndinoshoda ndeye pano every day. Saka through that ndeti ndabva kunopa client yangu matablets 10 midnight 10 dzeusiku ndabva ndasvikotanga kuiplaya ningini video iyoyo yese until 12 midnight dzandozonamata. Yakandiitira ini ndiri munhu woti ndairota ndichingopreswa chete.
saka after kuteerera vhidhiyo ndikabva ndarota ndiri kumba kwangu chaiku ndiribva kwaChikwaka ndiri pamba baba wangu amangu akafa ndakarota baba wangu akandiudza statement yekuti mari yako yakasungwa ndikabva ndapepo ndibva ndanzi kuchema sikabva ndabva ndaziva ndikati izvo zvine zvazviri kureva izvi ndibva ndafonera mwana wangu umusikana uyu nyasha ndikati ndozvandarota zvikanzi mamanya hope dzenyu dziri pachena mutotozi pamari dzamunopa vanhu pane munhu akasunga mari yenyu saka zvichatobata nekunesi tese saka zvoda kuti muende kuchechi munonobvisa munotaura napasi wenyu wekuchechi mobvisa chisidhi yenyu ikoko saka paka zvikandobva ati zvoda kuti kana pasi wenyu achichiziva that statement kana uri munhu anoziva mwari munhu ane mweya mutsvene obva waibata ndakati patonekwaiseni make kuti ndichaenda zvangu kuchechi asi dzimweni dzenguva wandichanosangana nehanzwisisi zvichikwati ndakaendawo kuchechi kwe ndakataura vana vangu vakomana sumukai avo vari 2 iwe ndiye first born uyo ndiye second born ndikandopedza ndarota saka iwewe uyane 50 pounds wewe uyane 50 pounds ini ndobvisa 100 pounds tise muenvelope tiende kuchechi tinopinda inonzi worship you iri under pastor chinomona Tony ndikati ndokumusha angatadzi kuzwisisa izvi ndobva tatakura envelope yedu nemwana wangu ndakaenda neuyo wechituyu ndobva tasvika kuna pastor ndisati ndaenda tanamata bvisa mari yedu takanamata Saturday ndobva ndovafonera pastor kuchechi ndikati pastor ndizvozvi zvandizvozvi ndakatsanangura zvese zvikanzora iti moya musati maisa mari yenyu mutanga ndakunamatirai ndobva ndaenda ndosvika kuyo ndobva tanamatirwa envelope yangu ndinayo ndobva nditi chechi yapera zvikanzi ati uyai mama tiri ndinzwe nyaya yenyu nditaurirei futi ndobva ndavataurira futi zvikanzi imbochengeteni tanonzwa kuti mwari anotini ndakabva ndanzwa kubatikana pamwe mai baba ndakabva ndaziva kuti there's something wrong izvi handizvemba ndakadzokera kumba envelope yangu saka ndisati ndikadzokera nayo havana chavakataura ndobva ndanyarara ndobva ndaenda kubasa mwoyo wangu hauna kuwana zororo ndikati no vatadzi kuzvinzwisisa seya ndikati no iyi envelope ine 200 ndaisiya kumba ndobva ndati kuenda kubhengi ndobva ndati withdraw mari ndobva ndaichinja pandatumira kuna uyu musikana $500 ndikati enda kuna baba changu ndakati audio handivazive havandizive but enda unovataura kuti ndavatuma neaudio babaka ndobva uya mwana ndikati ndoisa muenvelope wasvika muenvelope unosvika kumaasha vechikuru wovatsanangurira kuti watumwa neni uda kupa kuna baba mwana akasvikaita nezvo ndobva asvikonzi haana kuzoisa muenvelope anoti yakauya nayo akaibata ndokuenda painformation desk ndobva akasvikonzi achitaura nyaya yake svika nchibva watomira zvako nyaya yako ihombe ndobva adaidzirwa mwe baba futi panapa ndobva avatsanangura zvikanzi chitipa audio yako ndobva zvapaona baba inakangoti svondo iyoyo baba chiyangu president weAFM havandiziva handivazive ini ndakangoti ndichingobva kunoratisa client yangu masikati 1 o'clock ndikondopinda murumu mangu foni yangu yabhera maiwe mwari wangu kani mwari mandinzwa kani baba ndibaba chiyangu ndikanzwa voice ndakupitira drama ndobva zvikanzi amai ofisi yangu ihuru ndoda kuti ndikunamatire ndobva vandinamatira ndobva zvangonzi foni yangu iyo mopota muchinitainitachi handingaende kureba ndongonyeura handinambobvira ndakapiwa mari muhurumende inini kusenza kwangu kwese mari bhesi kana chii ndaingobhadhara ndichise asi handatangopiwa ndakabva ndatambira cheki iri over 3,000 pounds Thank you. Anogona
Mwari wemasimba ose aregedzere nyasha pamusoro penyu maizhanda. Mwari nyasha dzavo dzikuvhumba mirei. Mukundirwe vavengi venyu vose. Vavengi venyu vose ngavakundwe nezita raJesu. Ropafadzwai zvamusati mamboona. Komborerwai pamwe chete nemhuri yenyu muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Hama dzangu, musangano wasvika. Tichange tiri kumusangano kutanga china chishanu mugovera svondo. Nemuso svondo baba mufundisi Mapranga ndo vanenge vari pana. Baba mufundisi Mapranga vanenge vakachityaira. Tati vaye vanouya ku morning service ya 8 takubvisai pana 8 takuisai pa 9. Vaye vanouya na 10 takubvisai na 10 takuisai pa 9. Tumusangane mese pana 9. Saka mouya na 9 one service tobva taenda kumba. Tose musi wesvondo nhasi muno kuseni manga makazara. But yezvino iyo tende yazara ino yazara zvakare. Saka we are ready. Ndafara zvikuru. Pane mumwe muenzi auya muno wandisina kuona? Hapasisina. Yes. Wow. Muri kuri handisi kumbonyatsokuona fesika. Ndosaka mufundisi Gwatidza kurumbidza kukuzivai angoti tinokugamuchirai amai, tinokufarirai zvikuru. Mwari wenyasha akuitirei zvakanaka. Oh, hallelujah. Vasina kuuya kumorning service maruza ka. Amai vaye vokustroka vanga vakastroka vachinzi vane stage 4 cancer. Takavanamatira pa midnight prayer vakapora, vakaenda vakanzi hauna cancer. Vakatanga kufamba kwete vachigamina, vanga vari muno nomurume wavo kuseni. Morning service, we really enjoyed. We really enjoyed. Now, panapa nhasi ndiri kutora nguva yangu kudai nokuti tatsikwa nevakuru vakuru. Nhasi nyasha dzese dzedenga dziri pano. Nyasha dzaJehovha dzatitsika. Mwene ari pakati pedu ndivo president vedu ve-AFM International ku UK. Ndivo president vedu veku AFM ku UK. Vese vanobva ku UK, ana Stole, vana Sena, president wavo ari pano nhasi. Vana Dewa vanomboshumira pano vaya. President wavo ari kupi? Saka nhasi tatsikwa na president vedu woku UK, Dr. Chipere. Dr. Chipere. Aiwa mururu namuridza. Wow. National conference yatotangira pano nhasi. Nauti vari kunoshumira kumusangano. Saka musangano watotanga pano nhasi.
tatsikwa nenational. Saka hama dzangu ina handisina chokugarira pano. Regai ndidane Dr. Chipere, president vedu, vauye neshoko. Yes. Vadzimai vavo vari kutokwirawo ndege vanosvika mangwana kuseni. Vanenge vamuno. Welcome, doctor. Welcome, doctor. Thank you. Thank you very much. Be blessed. Hallelujah. Over to you, sir. I would want to say all protocol observed today. Before we get into the word of God, or I honor those who need to be honored, I'm sure you want to worship a little bit and just honor this God who has made us to come together today. Tinotenda Mwari, tinova pambiri. Let's just come before the Lord God. Lebero shikikiterianda balaka urobole runamande keketeriala baraka urosia mande libarasha kakatariande meleke uroboloria ndanda malaka uteya mulukura mandende meleke uroboloria malika labashokotoriala. You are worthy to be praised, oh God. You are worthy to be honored, oh my God. Ribo shaka katariande Labarosia mandanda malakauroboloria mandeya. You are exalted, oh God. Halabarosianda malakaurebeleka. Shakaterianda malakaurebeleka labarosia mande. In the mighty name of Jesus, I glorify your name, oh God. Koribo shakatarianda malakaurebeleka. In the mighty name of Jesus Christ. Father, I speak the release of your spirit upon your people right now in the name of Jesus. It's not by might nor by power, but by your spirit. Let your spirit work a work that has never worked before. In the mighty name of Jesus Christ. Shakaleria mandanda malakauro boleka. Lekeresia malolo boroko utoriandanda malakau rebelea. I worship your name, Jesus. Rimunda matekele berosia kalala baraka urosia mandeya. Kikataria lele bereka urosia malala baraka utorianda. I give you worship, I give you worship. I give you praise, I give you praise. I glorify your name, oh God. Halabara shekeketeriande. Ndikataria la rakarosianda. The power of the Holy Ghost upon your people today in the name of Jesus. Touch someone with your power, touch someone with your grace in the mighty name of Jesus, in the mighty name of the Lord God. Rikanda mataka labarose keketeriande ndiaka utoko rosia mandanda malaka urebele. Glory be to the name of Jesus. Glory be to the name of Jesus. I worship you, Lord. Glory be to the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, praise team. God bless you. Thank you, Jesus. Glory be to God. Mangwanana ano regaindipe ruremekezo. Kuna baba president na amai president Chingwa. I'm sure you want to put your hands together on my behalf. Ndoda kukutendai nokutipa mkana uyu together with your leadership team kuti ndimirewo pa platform penyu pa mune the right to preach every Sunday. Asma vamate chimbo batayewona papapa. It's up. Amen. Toda kutenda shukuru sa. Amen. Baba President Mungo tanga manditendera kuita inonze riding a favorite horse.
then riding a favorite horse inongoreva kuti kumbotanga wangotaura zvisinei nezvauchada kutaura. Nokuti tofana kuseparata vhangeri neriding my favorite horse. Regai ndiremekedzewo is it Mai Maziva na Baba Maziva? Ivavo kana muchida kuziva ini vabvunze avo. Nokuti taka yakuda kunditambisa. Thank you. Takanga tiri vakomana navasikana kumasvingo. Hakura kuti tozivana kubva kare chaizvo. And it's amazing kuona vanhu vakadaro vachiri kudini kunamata. Hapana ari kundinzwawo here apo. Regai nditendewo zvakare Mwari nokuda kwenyu mese. Mwari anokudai, Mwari anokuitirai nyasha. Wamuri kuona pano achikuparidzirai hongumanzwa kunzi anobva kuUnited Kingdom. Asi muri kutaura muSRB wakazvarirwa kwaChirumanzu. Akakurira ikoko akazotozivavo taundi papaya. Aha. Ndio wamuri kuona yeyu. And wamuri kuona yeyu wakatoitavo probation pasi pava the late Pastor Freddy Gwanzura mwana wavachihari kumasvingo kwamucheke ndo kwandakaitira probation yangu ikoko. Time iyoyo vakanga vari overseer vedu ndi the late Baba Mutemererwa, the former president also, ndio vakanga vari overseer wangu ikoko kumasvingo. Kura kuti ndine heritage woka kari pari nani. Aha, pakunamata kapa. Uyezve vakazondi ordena kuchifundisi indi the late Baba Kupara. Aha, muna 1985 ndio pandazo ordenwa kuva mufundisi we Apostolic Faith Mission. Dakatofura vono notuma rengi twevafana vosa provincial youth leader, kutoitawo provincial youth secretary, kutozoitawo national youth secretary. I remember tichitozviti isusu young apostolic council Baba President kana mamusingazizive. Taitozvitawo young apostolic council sema youth. But we were looking to our old people, vakuru vedu. But iye zvino ndakutoshamisika kuti saka vanhu vakutotarisira vokwandiri. Ndoda kutenda Mwari inyasha idzodzo. Ndapedza hangu riding my favorite horse. Mwari vakuitirei zvakanaka. Regai tiende kushoko raMwari kubva kuna Vakorinde vekutanga pachapter 12. Vakorinde vekutanga pachapter 12. Kuna anoverenga Bhaibheri were kunoku. Aha, muverengi ndo mugaidha panapa zvandoda kuti averenge. Kubva kuna Vakorinde vekutanga pachapter 12. Akatangira pavhesi ya 12 ombosvika pa14 tichiinda mberi zvedu. Pavhesi ya 12. Nokuti somuviri uri mumwe une mitezo mizhinji, nemitezo yose yomuviri, kunyangwe iri mizhinji, muviri ndo mumwe chete, wakadarowo Kristu. Nokuti mumweya mumwe isu tose takabhabhatidzirwa mumuviri mumwe, kana tiri vaJudha, kana vaGiriki, kana varanda, kana vakasununguka, isu tose takanwiswa pamweya mumwe. Nokuti muviri hauzi mutezo mumwe asi mizhinji. Aha, mobva mabva ipapo moenda pavhesi ya 18. Asi zvino Mwari wakaisa mutezo mumwe nomumwe pamuviri sezvaakada. Vhesi ya 20 kusvika pavhesi ya 23. Asi zvino kune mitezo mizhinji asi muviri mumwe. Ziso haringati kuruoko handikudi, kana musoro kutsoka handikudi imi. Kwete, zvikuru mitezo iyo yomuviri inenge isine simba ndiyo inodikanwa. Nemitezo iyo yomuviri yatinoti haikudzwi, ndiyo yatinokudza kwazvo. Nemitezo iyo yedu isina kunaka, ndiyo yova nokunaka kunokupfuurisa.
mubva mapedzisa pavhesi ya25 to 27. Pa25. Kuti pamuviri parege kuva nokupesana, asi kuti mitezo ichengetane zvakaenzana. Kana mutezo mumwe uchitambudzika, mitezo yose inotambudzika pamwe chete nawo. Kana mutezo mumwe uchikudzwa, mitezo yose inofara pamwe chete nawo. Zvino imi muri muviri wa Kristu nomumwe. Zvino imi muri muviri wa Kristu nomumwe mitezo yawo. Proverbs chapter 11 verse ya 25. Zvirevo. Proverbs chapter 11 verse ya 25. Pa25. Chipavhurira chakodzwa, uye anodiridzira achadiridzirwawo. Aha. Chirungu inoti a generous person will prosper. Ndiye chipavhurire uchakodzwa. Whoever refreshes others will be refreshed. Mwari vakomborwe kuerenga shoko ravo nemuzita ramambo Jesu Kristu. Amen. Kana uine muvakidzani ari padhuze newe, ingomupa high five uchimutaurira uchimutiye, I am a vital link in the chain of grace. I am a vital link in the chain of grace. I am a vital link in the chain of grace. Hana kunyatsozvinzwa muudze zvakare. I am a vital link in the chain of grace. Chimutinjira futi kuti anyatsobata nyaya yacho nokuti ndo yataverenga mubhaibheri. I am a vital part in the body of Christ. Aha, ndauya kuzongokutaurira masikata ano mangwanani ano kuti you are a vital link in the chain of grace. Hapana asiri kubata nyaya iyi nokuti kana uchiziva kuti muviri wa Kristu muviri mumwe chete asi une mapatsi akasiyana. Asi mapatsi aya mamwe anoita seanoshoreka, mamwe anoita asingagamuchirike, asi kana tasvika pafunction yebhodhi, bhodhi yose inotoda mabhodhi parts ese. Hapana chisingakoshe pamuviri wako in the same way hapana asingakoshe mukati meumambo hwaMwari. That's why ndiri kuti you are a vital link in the chain of grace. Hapana ari kundinzwa here pamangwanani. Pana ari kundinzwa here pamangwanani anaya. Mumwe nemumwe you were strategically placed, my God, to be a vital link in the chain of grace. Unoziva here kuti meso akatoitwa strategically placed. Meso ako de akaiswa pamusana ndiudze kuti zvaifamba sei. Strategically placed to be a link of grace. Do I have somebody in the house? I want you to know kuti nzeve yakatoitwa futi strategically placed, my God, to be a vital link. Maoko ako akatoitwa strategically placed to be a vital link. Tsoka dzako dzikazikamwa kuti ndodzogona kufamba, ndodzogona kutsika mafeso, ndosaka dzakanzi tsoka. Why? Because they are a vital link in the chain of grace. Do I have somebody in the house? Ndinogona kunge ndichiapia kuva wiki, but I am a vital link in the chain of grace. Ndogona kunge ndichiva not honorable to other people, but I am a vital link in the chain of grace. Ndogona kusange ndisiri presentable kune vamwe kana vachindipima. Vanhu vanopimana akavanopimana. Asi I am a vital link in the chain of grace. Wakomana iwe. Pana ari kundinzwawo here panapa. Pana ari kundinzwawo here panapa. Kana iri nyaya yekunamata. You have got to know that you have a part to play mukati meumambo hwaMwari. Variko mwanongoti pandiri pano pandakangoti panapa pane chingawanikwa pandiri rega ndikutaurire unofana kuti pandakati brr pano nokuti iwewe you are a vital link to the chain of grace. Pana ari kundinzwa here mangwanani ano. Wakatocreatwa neka genetic design
because genetics dzamakuzonzwa nemukomana uyu unonzi Mugabe uyo, genetics dzakatogadzirwa naMwari kare, wakatoitwa wired naMwari kuti uve a vital link in your community, a vital link in your family, a vital link in every area. Ndiri kutaura somebody nasi kuti iwewe usatanga kutamba neupenyu hwako. You are a vital link to everyone. I am a vital link in the chain of grace. You were wired to link grace to others. Kuroti mukristo basa rako ndere kutakura nyasha dzawakaratidzwa naMwari. Hausiwi wewe wakapuwa nyasha chete, wakapuwa nyasha kuti udzibewo. Makapiwa saka ndokuda kuti makapiwa nemichingo paiwo mangwana nano. Rega nditaurire mumwe munhu unotokoshesesa iwewe kuti somebody ari kutotsaga that vital link to that chain of grace. Somebody give God some glory. Or somebody give God some glory. Chipavurire wakakodzwa. He who refreshes others ucha refresh wawo. You are a vital link. You could refresh someone in his life or her life. Pane mumwe akatomirira so kuti iwe link yacho uvepo. Variko vamwe vanenge vanoita zinyekenyeke. Taitamba kare tichiti apa pakasungwa noruwaya, apa zinyekenyeke, apa pakasungwa noruwaya, apa zinyekenyeke. Ndauya kuzotaura kuti kana uriwe wakasungwa noruwaya runokuita a vital link in the chain of grace. Somebody has got to give God some glory. You are wired by God. Kuti ugonevo kubetsera somebody who is struggling right now in life. Mwari ari kutotaura newe, vamwe venyu vanotaurwa navo naMwari kuti inda undobatsira wakati, unotoita kuignore kunge Mwari asiri kutaura. Imbondipawo amen ipapapa. Imbondipawo amen ipapapa. You were wired by God to be a helper. You were wired by God to be a destiny helper. You were wired by God to be somebody to help another person in life. Atidi vanhu vanongova ne myself and I mukurarama kwavo. Muri muviri wa Kristo, and every part of the body is important to the body of Christ. Iwe ndati uri vital link. Rega nditaure ndichiti mangwana nana. You were wired with tender loving kindness. Une TLC yakatomirirwa nomwe munhu right now. Une nyasha dzawakatopiwa naMwari dzaunofana kuratidza mumwe munhu right now. Rega ndikutaurire dzimwe nyasha dzaunadzo hadzina mumwe anogona kudzipa kunze kwako iwewe, because you are a vital link in the chain of grace. Oh, somebody has got to praise this God. Vital link. You are wired kuti uve ufambe pese pawatsika goodness and mercy shall follow you all the days of your life. Pawasika panosika goodness, pawasika panosika mercy. Iwe tiri kuti unogamuchirika here by your going away or by your arriving. Vamwe vanhu vanofarirwa kana vakuti takuenda, asi vamwe vanofarirwa kana vachisvika. Why? Because they carry goodness and mercy. Do I have somebody in the house today? You are wired, my God, to dispense grace to others. Makapiwa saka ingopaiwo. You were wired to bring gladness, joy, and happiness to somebody ari kutostruggle right now. Asi iwo wakagara ipapo uri kurega mumwe munhu achitambura. I'm coming with the anointing of the Holy Ghost to tell somebody today that you are a vital link in the chain of grace. Atidi vanotambura cheni yenyasha. Tinofana kuramba tichiti iwo kaitirwawo nyasha, iwo oitirawo vamwe nyasha, mumwe oitirawo vamwe nyasha, mumwe oitirawo vamwe munyasha, dzichidzoka futi kwauri uchidzidzosera kuna vamwe, dzichibva kuna vamwe dzichidzokawo nepauri. Rega nditaure, nyasha dzinotenderera, nyasha dzinoziva pokuenda, nyasha dzinoziva pokugara. Mwari ngavakuitire nyasha. Oh, somebody shout amen. Somebody shout amen.
Kanari Jesu Bible rinoti, and how the Lord God anointed Jesus, and he went around doing good, healing the sick and casting out devils. Isu tiri vana va Kristo, we are like Christ. We have got to go around doing good. Oh, somebody shout amen. You better tell your neighbor, I am an encourager and not a discourager. I am an encourager, not a discourager. I am a destiny helper and not a destiny killer. Nokuti muupenyu vamwe vanongova ma destiny killer. Ukada kutaurawo kuti chakati sevakoma vaJosefa ndarota hope anoda kuzviita ani papapa. Asi rega ndikutaurire kana ari Josefa paakarota hope madiscourager paakauya, Bible rinoti wakapamhazve kurota. Indokuti nyange ukadiscouragwa pamha kurota. Ramba uchirota, ramba uchiona zvakanaka zvinoitwa naMwari, because eventually the destiny killers ended up vakundotsvaga rubetsero to Joseph, who then became a destiny helper. Ndobva vati, you meant it for evil, but God turned it around for good. I come to tell somebody today, you are a vital link in the chain of grace. You are a vital part in the body of Christ. Oh my God, oh my God. Pane matekawe andoda kuti ubate mangwana nana. Number one, a vital link comes to delete your toil. A vital link comes to delete your toil. Peter neshamwari dzake vanopedza usiku hwose vachiredza asi hove dzichiramba kuuya. And then Jesu onombokweretavo chikepe cha Peter. Ombo paridza vhangeri apedza. Unotiye kuna Peter, launch into the deep for a catch. And then Peter unotiye, Lord, we have toiled all night, but at the word that you are commanding, I will launch into the deep, because a vital link comes to delete your toil. I'm talking to somebody who has been toiling. You have been struggling. You have been going through thick and thin. But Jesus Christ is the vital link to your toil. He comes to delete your toil. I declare the deleting of your suffering. I delete your problems. I delete your struggles. I delete your challenges. I challenge every challenge in the mighty name of Jesus, because Jesus Christ is our vital link. He came to delete my toil. No more toiling, baby. No more struggling, baby, because God is there to delete your toil. When he was dying on the cross, he deleted every struggle. He deleted every problem. He deleted every... Oh my God, do I have somebody in the house? I am a vital link in the chain of grace. A vital link comes to delete your toil. The Bible says when Peter launched into the deep, the nets began to break, and the boat began to sink. May God remember you and delete your toil. My God, I declare net breaking blessings. I declare boat sinking blessings. Why? Because Jesus came to delete your toil. No more toiling, baby. You better give your friend a high five and tell them, no more toiling, baby. Oh, number two, a vital link brings stability in your life. A vital link brings stability in your life. Dombora karambwa navavaki. Nasirava iro dombore pakona. Jesus Christ is the cornerstone. If you really want to live life in abundance, you need to receive Jesus Christ as your personal savior, because a vital link brings stability in your life. I declare and decree, nyaya yekungo jega nokubenda benda ngaipere. You must learn to be a stable person. Tirikutsaga ma stable fathers vakamira vari baba ve
vemukadzi mumwe chete for life. You need stability. Mai vakamira nemurume mumwe for life. Tiri kutsvaga vakomana nevasikana vakamira pana Kristu, vasinganyebere kunamata kwavo, vakamirira nguva yavo, because a vital link brings stability in your life. Somebody shout amen. Ukatamba neumandara hwako, you have nothing to offer on your wedding day. I thought I would get an amen there. Baba President, tinongonyanya kuda kupfekedza musikana mhandara veil. Next time tiruda vakomana wofuti majaha. Tiruda majaha. Somebody shout amen. Majaha anopfekedzwa veil inotaridza ujaya hwake. Because Jesus Christ came to be a vital link in the chain of grace. Somebody shout amen. Somebody shout amen. Tiri kuda michato yakanaka, because you have a vital link that brings stability in your life. A double-minded man is unstable in all his ways. Iwewe urisign stability or urisign yekuwa double-minded and unstable. My God. Let me leave it there. Number 3. A vital link prepares you for your elevation. A vital link prepares you for your elevation. Do I have somebody in the house right now? Unoza kune vamwe vanhu vasina simbaro kuti uzonge uri pamusoro, asi vane simbaro kungo kuprepare kuenda pamusoro. Havasiwo vari pamusoro, asi vane pavari, asi pavari ipapo vakangogadzirirwa to prepare you. A vital link prepares you for your elevation. Esther, pane varume tu, kuna anonzi Mordecai, kuna anonzi Hegai. Pari kurukurutwa vasikana vachazoparedwa for beauty context ye beauty facha iyaya. Paitoda kuti pawanikwe vasikana chaiwo vanogadzirirwa. And Esther is selected. But Esther uyu chisikana chechiJudha. Nerera, and atindi kutaurire, even nerera inorangarirwa naMwari. Esther unotochuzwa avo. Haana kuchuziwa nokuti wakanga akatopoda kare. Wakangochuziwa sezvaari. Nemanga ake. Neurombe hwake. Anditi ndiMwari anosumudza marombe. Kubva muguruva oita kumbokudasta-dastawo kuti uratidzikire wozomirawo pamberi pemachita. What am I saying? A vital link prepares you for your elevation. Bible rinotiro paakaselectwa. Mordecai nerweseri waigadzira yatinoti isusu inner beauty. Inonzi napita kuchena kwenyu kusanguwa kwekunze, asi kwemukati katesti mwemoyo. Peter haasi kuti musarukana. Peter haasi kuti musachena. Ari kungoti kuchena kwenyu kusava kwekunze chete, asi nekwemukati. Kudhara taimboenda kumashopu kana wakachona unongoti kubhucha mune zvomukati here. So Mordecai was focusing on inner beauty, but Hegai was focusing on outer beauty. Kunonzi vakapedza gore vachigeza asikana, gore vachipoda asikana,
vana mai ndo vanowanzozwisisa zvatiri kutaura izvi, because vana baba vakatisiya nei panyaya dzemicheno, vanombotora yavo. Because mwariwo paakatanga agadzira murume ndoyatoti rough draft yavakambotanga vagadzira, then ndokuzogadzira mukadzi yava full product sponono, right? All right. Vana mai vanoziva kunonzi kuchena, vanotora nguva yavo. Ndosaka muchizonzwa vamwe vachiti ukatera vana mai unononoka kuchechi. Aiwa, vari kugadzirira. Now, what am I saying? Esther wakagadzirirwa na Hegai, akagadzirirwa na Mordecai. I declare that the Lord may prepare you with the inner beauty of the heart, prepare you with outer beauty. Unofana kuratidzika kunze nomukati. Mukati katesti mako munani. Munofana kunge muina Jesu Kristo. A vital link prepares you for your elevation. Ndo pakazonongwa kasikana kanonzi Esther. Ako kapinda pa palace. I declare that you shall be elevated to the palace levels because of a vital link. Vazhinji vanozokanganwa kuti kuna Mordecai akambondibetseravo. Vamwe vokanganwa kuti kuna Hegai wakatondidzidzisa kunonzi kuchena ndokupi. Wakutoshaina ukafonirwa ndiani kondakanganwa kuti ndiani. Oh, somebody shout amen. Somebody shout amen. We are the body of Christ and every one of you is a part of it. You are vital to the future of someone. A vital link is there to do the dirty work for you. Somebody shout dirty work. Tine maridzo dzimwe dzatinowanzoparidza zvakanyanya tichingoti kana munhu auya achinamatirwa akasapora tinoti ndiye asina faith. Chirema chikauya chikasatasanuka ndiye asina faith. Bofu rikauya rikasaona ndiro risina faith. But I like vamwe machinda 4 muBhaibheri vakanga vaine shamwari yavo chirema, vakatorana neshamwari yavo. Hapana patiri kunzwa chirema chachine faith, asi shamwari dzakameka sure kuti tanzwa kuti Jesu uri apo, ngatitorei shamwari yedu tiinde nayo. Kunonzi vasvika vakawana pamukova patozara vanhu vawandisa pasisina even a way in. Asi vakomana ava vakaziva kuti aiwaka, if the door is closed we will try the roof. Chirema chakangorara zvacho chiri apa, vakomana vachikwatanura roof. Ndati pane vamwe vachatumwa naMwari mukati muupenyu hwako to be a vital link, to do the dirty work for you. Vachakwatanura roof, vachatsemura rufu, iwo wakagara zvako. Vachivhura mukana, iwo wakagara zvako. Vachivhura masuo, iwo wakagara zvako. Vakwatanura, ndobva vatora shamwari yavo, ndobva vaideredza netambo pamberi paJesu, Rega ndikutaurire, there is a vital link that is there to do dirty work for you. I will need there to do some of the dirty work. Pana akatotumwa naMwari kukuitira that dirty work for you. Johani Mubhabhatidzi unoti iye ndiri just a forerunner. Andiri kugadzira nzira dzashe, ndiri greda yokugreda. Kuna achauya akasiyana neni uyu. Pana ari kuninzwawo here. John the Baptist was doing the dirty work for our Lord Jesus Christ. May God raise men and women in your life who are going to do some dirty work for you, because iwe unozoriitirwa nyasha. Jesu ndobva aporesa muchinda uyoyo, but akaporeswa nekuda kwekutenda kwemazvamwari. Next time aikona kujaja anorwara, iwe iwana kutenda on his behalf. Oh, somebody shout amen. Oh, somebody shout amen. You are the body of Christ, and every part of you is a vital link.
ziso riri vital wena, maoko ari vital, muromo uri vital, tsoka dziri vital, every organ is vital. My God, ukazoona pakuita multiple organ failure, chiziva kuti paipa ipapo. But I declare and decree that you shall be a vital link to someone else today in the mighty name of Jesus Christ. Am I talking to somebody right now? Am I talking to somebody right now? Pane mwana weSunday school ari pano angambouya ndimbomuillustratera pana papa. Just one angouya ngangomanya mwana mudiki ari padhuze iri ngaamanye kana musamunononsa aripo ere mudoko. Aha, uya zvako iwe. Aha, aone sei. I am a vital link in the chain of grace. Wondotsvaga maswiti ako muzukuru. Aha. Saka ikona kungoita vital link isiri practical. Iva practical in being a vital link in the chain of grace. Number 5. A vital link comes to change your storyline. A vital link comes to change your storyline. Kune shasha munguva yehondo inodonhedzwa namaid yakangoberekwavo ndokubva yatoremarira ipapo pakudonhedzwa. Kune vanoverenga bhaibheri vakutomuziva muchinda wa Mephibosheth nekuremara kwake, he is now in the middle of nowhere. Kukaguta kanonzi Lodeba ka village, kumusha in the middle of nowhere. Asi David unoti, is there a survivor from the house of Saul? Kundindimuitirewo zvakadini zvakanaka. Ziba unotodhauta akati pamwe mambo varuda kupedzisa vasara vorudzi rwaSauro. Zikanza uriyo hake kuRodhebha uko asi chava chirema. Zikanza aiwa ngachiuye. Rega ndikutaurire masikati anaya. Your storyline is about to change because our God is a big God who can come to change your storyline. I can see my God Mephibosheth kuchitoya motakede mu village yeku Lodeba ichimutora mukomana because his storyline is about to change. Tiri kumuona achindoinda mu palace, my storyline is about to change. Achinopinzwa mushawa, my storyline is about to change. Achichinja mbatya dzaakapfeka, my storyline is about to change. Achindoindiswa pa high table, my storyline is about to change. I declare and decree that a vital link comes to change your storyline. Do I hear some witnesses in the house? Chakanakira tafura manje. Urema hwako hwese hunenge hwakakaviwa. Uchitodyawo namambo. But I want to declare to you, Mephibosheth did not only sit at the king's table. He was given back the land of his fathers. He was given back the properties of his fathers. I want to tell you, you shall get it back because the vital link comes to change your storyline. Just remind your neighbor, your storyline is about to change. Oh my God. Pana chiripo ere mangwananana. Maskati. Number 6. A vital link is there to parade your achievements. A vital link is there to parade your achievements. Baba President, ku Africa tinenge tine minamato inenge yechifight. My enemies die in the name of Jesus. I send back to sender everything that is coming against me. My enemies die. The moment the enemies die, that's a prayer of a witch.
because isu takadaidzwa kuti tide vanhu sezvavari, tide vavengi vedu. All right. Where am I coming from? I'm coming from the story of a man called Mordecai. Usanamata kuti vavengi vafe, because ndo the vital link vachatokupareda ma-achievements ako. Saka kana vakafa uchaparedwa nani? He prepares a table before me in the presence of my enemies. Why? Because Mwari havasi kuda kuti my enemy anyanye kutambira kure. Anofana kutambira padhuze, achiwitnessa ma-achievements ako. Achiwitnessa uchinongona wanonga toothpick wapedza kuguta so wabhara 4 wa right. Vachiona. Apana ari kuninzwa here. Apo ndati pana ari kuninzwa here. Nyaya yandoda kubudisa pachena pano ndeyekuti Mordecai wanga akamakwa naHaman. Kumakwa left, right and center. Unozwa muupenyu kuna vanhu vanongokumaka so. Woshaya kuti manyanya kundimakirei. But Mordecai rimwe zuva mambo vanongoshaya hope. Unozwa kana Mwari vakuda kuita zvinoshamisa so, mambo vanongoshayiswa hope. Varanda kune vakanga vakatoemployiwa kuona kuti vangararisa mambo sei kana mambo vadini. Imagine kuwana basa rakadaro rokurarisa mambo. Saka vaimuverengera makoronike. Then kunonzi vakazosvika pamwe papakanyorwa kunzi Mordecai wakagona kustopa an assassination attempt yaida kuuraya mambo Ahasuerus. Kureva kuti yakanga ichitova a coup attempt. Ndobva kwangorekhodhiwa kuti Mordecai wastopa a coup attempt. Kunonzi mambo vakatozobvunza kuti wakamboitirweiwo munhu uyu. Zikanzi haana chaataitirwa. Asi Haman uya wakamaka Mordecai akatosainisa mambo vamwe chete. Mwadhiyo kuti vaIsraeri vaparadzwe. And the previous days denhana futi. Ndokubva Haman ati ndoda kutanga nani na Mordecai ndokugadzira magallows. Then Haman ari kuenda kuseni mambo vakaverengerwa madeko. Hapana ari kubata nyaya yacho. Right. Vazhinji vanofunga kuti Satani ane simba hana. Vazhinji vanofunga kuti Satani ane the greater voice. Rega ndikutaurire Mwari ndo vane final say pamusoro poupenyu hwako. Haman ari kusvika kuti achipuhwa the final signature yokuurayisa Mordecai nokuparadza vaIsraeri. Asi Mwari vane maitiro avo. Haasiri iye akatanga kutaura. Rega ndikutaurire vazhinji munotambura naSatani, haasi iye unotanga kutaura muupenyu hwako. Anotanga kutaura ndi Mwari. Mambo ndo vakatanga kutaura. Vakati naye Hamani zvawasvika pano ndine nyaya. Munhu wandoda kuremekedza unofunga ndingamuitirei. Kunonzi Hamani mupfungwa dzake akati ndiani umwe angaitwa kunze kwangu ini. Saka Hamani paari kutaurira mambo zvinoda kuitirwa, ari kutaura with himself in mind. Unoziva kune vanhu vanonga vachifunga kuti ivo ndivo chete ka. Then mambo obva vataurirwa munhu akadaro mambo unofana kunge achiiswa pabhiza renyu imi, the royal horse. Unofana kupfekedzwa hanzu dzenyu imi. Unofana kuti azowana an escort. Anomwe escort muguta rose achitenderera.
achitaura kuti izvi ndo zvinoitirwa munhu anenge arangarirwa namambo. Ndobva mambo vati wapedza, wadopedza iwe, wadopedza. Iwe chinda undotora bhiza racho, chinda undotora hanzu dzacho, chinda unotora Modhekai wacho, chinda undomupfekedza iwewe, chinda ufambe naye muguta uchitaura wega kuti izvi ndo zvinoitirwa vanenge varangarirwa namambo. Usanamata uchiuraya vavengi nokuti uchashaya nokuperekedza achikueskota paachievement yako. I declare and decree, you shall be an achiever. You shall be paraded. The Haman shall parade you. Vavengi vachakuparedha iwewe. Vavengi vachakuisa pama headlines. Vavengi vachakuitira zvakanaka. Kunonzi wadzokera akadzokera uso hwadzokera pasi. Akadzokera uso hwadini zvako. Ndati Satan uso hwake huchadzokera pasi. Number 7, a vital link serves as a rope holder to pull you out of the pit. A vital link serves as a rope holder to pull you out of the pit. Jeremiah unoprofita. Kama kaprofitiro kare kairovesa, kaprofitiro kama kaisungisa, kama kaprofitiro kaikukandisa mugomba. Jeremiah unokandwa mugomba. Akandirwa imomo kuti afiremo. Unoziva kune vamwe vanokukanda so, vachimeka sure kuti you are dead and buried. Vachitenda kuti tapedza newe. Rega ndikutaurire kuna anofunga kuti vakatopedza newe havana. Because kuna Ebed-Melech ari kuuya netambo achiistrecha kwauri. Anoti bata Jeremiah, bata tambo. Ini ndiri kukudhonza. Unoziva kune achakudhonza. Kune achakubudisa mumatope. Wandibudisa mumatope. Mwari vedu ndi Mwari vanosumudza marombe. Ndi Mwari vanosumudza vanhu mumatope. Ndi Mwari anorangarira vanhu. Wamuri kutaririra pano haana kukura ari zvaari pano. Kutorangarirwawo naMwari, kutobudiswawo netambo yenyasha. Ndiri kudeclare kuti tambo yenyasha ngaikudhonze mugomba rauri. Tambo yenyasha ngaikubvise pawakanyura ipapo. Oh, somebody shout amen. Hallelujah. Number 8, a vital link is there to mention you in high offices. A vital link, kune vanoziva Bhaibheri vatoibata nyaya yacho. A vital link is there to mention you in high offices. Josefa vanamukoma vachifunga kuti tambomukanda mutsime mugomba, vakati ano ngatitengese munhu. Vamutengesa kuma Ishmaelites. Uyo waenda muimba ya Potifa. Uyo